Right, calma, brother. Vai dizer logo. Yakari. 우리라고 라도를 준대요. 나 우리 군대로 잘 보란데 가. Makanya apa gimana itu ada? Mataka istilah itu kunci dia akan cadang apa. Lagi ada harus suatu nabu supaya sama di rambe. Bos wana maka gara itu buat hari. Kami turun jiwa apa sadar ini. So pada dari itu apa sih? Untuk saya tahu. Radio. Bukan saja. No bago tuh malah dari mama nunggu belum ada dong kamu aku tahu nunggu nggak sampai dan nahu dan ada Saya just tahu itu bos bukan saja dirinya itu pak. Amchana mkakinya ipan. Kuramba. Daka agaske kutanga. Daka zona ma message chipi. Ndofunga daka nzokuti nzima pane murume wakafadzana. Ukutsvaka information. Ndikuiwana. Ndaiwana ndakaona senderwa message imari Mufoni mari. Mufoni yekukeshi inoti hainetse kuti kuzi mari yabva mumaakaunti mangu cheka muakaunti memunhu kwayabva nemeseji kwayasvikira kune meseji ndokusvika kumba ndokumubvunza kuti meseji yemari yawakasenderwa Mufoni mako iri meseji ndanga ndaiona kune mumwe mudzimai ndakatitora meseji Mufoni memunhu aifambisana ndokundiratidza zvadaro ndakasvika kumari kwamufoni meseji yekuti wasenderwa mari Mufoni mako iripi Mufoni mangu hapana pezitaai ekokeshi inokonfirma kuti mari yabva mangu yasvika kwako saka meseji iyoyo ndikuda kuiona ndizozvisva kuti mari yabva ichiuya kwauri ndopakatanga kutsanangura paizvonzi ai inini mari yakapinda mumakaunti mangu but mari iyi yanga isiri yangu ine munhu aifanira kuenda kune mudzimai munhu iyeye ndakadana nemunhu ndopatakatanga kuedzana iwe kana uchitiwe munhu mukuru ndiyakadana nemukadzi saka iwewe uri kupinda papi pakati pavanhu kuti varikudana nazo kuti iwewe uri kusapota zvekuita zvifambichwavo zvitora kuti iwewe unotoni wako waunofambidzana naye watisingakwanisa kuti titaure bhozi andikwanisa unobvunza mukadzi womunhu kuti ko chii chiri kuitika bhozi ndatoona meseji Mufoni mako isina kuratidza kuti haina mari kwayakaenda kana Mufoni mako hamuna which means wakandivigira information saka inini handichakwanisa kudigara nemi because akasike kuti anga ndichipira tinetsani nyaya dzemameseji akachedza sadoma chikomira ba chakakutadzisa iwewe kuti ukwirire murume iye dai chii nokuti watobata munhu akanda meseji wakuda umbowo hwakazara pane zvekuitika nokuti ukamubvunza navanhu kufunga itakati inini zvokuti ndinetsana nomwe murume handina basa navo wangu wemumba uri kuisa mhosva pasina mhosva
Kuti kana uchipomera munhu mhosva chirega kuzotapudza uchiti handidi kuzonetsana nomumwe munhu. Kana uchiita kuti unetsana nomumwe munhu uchivharira mhosva yauri kupa munhu kuti imhosva, saka inzi kutaura pasina hapana mhosva. Dai pane mhosva waifanira kuitaura sezvazviri, uri kupomera mudzimai wako mhosva yaasina. Nokuti kana iwewo munhu iyeye shuwa ukamubata meseji yeunayo, unofanira kubata munhu iyeye oya munomudari togara saizvozvi totaura tiri pamwe chete, unopuwa mhosva dzake. Mistake waiona reganimbotaura awanzwa kuti havati havana mhosva amai avo varifungwa rakakuda adhara akangwara iva vari kuzizira zvauri kuita name kana meseji ndamubatawo ino hamuna mhosva mari ingonopinda zvishongomii nokuti uyo akaregedza waari kuti munodana naye akamuregedza apapa akaita mistake kasi imimi mari ikapinda mufomei intended destination iripo yaamai machiuri avarapa ndokukwenda mari kupinda mufomei mungatoenda mawadzana unotora mari notomupa kesha edokuita aiwa mungatoenda muchienda muchimuite unoasendera ivofuni mavo mari ipinda naashamwari nyara kana vaneita asi yoiswa mufoni menyu wamuda kubusa rikeshi kana muda kubusa irinosenda foni unosenda kuna apo ingachida kuna apo asi ndaisa mufoni menyu samunozoendesa naama yana kana menonodhurwa mawapa unogona kugomo gold mai menodhurwa mari wekokeshi mupara ndizvozvo munoita simaita siya transaction makaisirwa mari iwe meseji kutaura nababa ava mazipata zanotaura baba mirai kana nditaura meseji ndo yapa kuti murambe kana muve murumaite urongwa hwekurambai handiti yairipo mani amenotipamandaradza kunzwisa zvataura nababa mama akateerera ndizvo here zvavatsanangura hazvisi chitsanangura yakuziva kwenu nyaya yakatangira pakadaiso musi wa 26 september ndafira baba ava nemukadzi wavaidana namai ndofunga nyaya inakatonemuva ndichizviziva ndikatombotaura nemukadzi wale pachipatara tasanga ndichotsvaga kuti ndiani ndamuziva mukadzi kuti ndirakuda nemurume wangu ndakabva ndataura ngani vandiri handidai nemurume wenyu ndikunzwa vandataa zvakanakari asi ndakapedza kuti kumbotaura kuti nyaya ipere but vaita sezvavaitana pandakaziva kuti mukadzi wazivi akuda nemurume wangu murume akatanga kufona mukadzi aifona kuti vangu zvokuti ndite hasha ine but zvandikwanisa kuita because murume wangu haatodi kundibvunza kana akaita zvegeuka haadi kubvunza unoita kuti noise pamba musi wa 26 leo ndakafika ndimbotera baba vase zvavabuda zvinobvona kuti vanenge vari pake ndaenda kunovaona baba ndakasvika kamera mukadzi yezvishuwa obva vandibata ndisarusana nemukadzi mukadzi webhatiza vaenda kwakwati ndobva ndamuteera hana zvandakakwanisa kumuita akatanga kutondifuka ari munhu baba vabva vazonditeera obva vandidhonza vauda kundirova kuti handikumba ndikumuita ndasvika kumba vaisi ndatakura mwana wangu aikwanisa kukudza inyaya ndasvika kumba ndomusi wakanonza kuti baba ava chada nezvangu muri kunzwa ndatanendawe kuti akandaenda kunodhisa nekukadza kutana tova tagara ndokatagara vakabva kuti tandibikire usandiwachire kubva nhasi vakabva kutanga kurara wachirira pasi muri kunzwa pakatagara ndofunga chipo che3 weeks nyaya yaitika ndokaukaanyaya kutaura zvazi ndine mameseji andakaona ndikati mameseji acho ari kupi muri kunzwa uyeni mameseji acho timaona kuti foni yacho ndeiyi ndeiyi nyaya kuparena handitoiziva makuruza mukati ndokumeseji vanakakuenda muchidhipenda muchizikamashuta mukana sakupa izvishoma muri right akuuza ndimi meseji yapenda mufomei ungaenda nopa amai ava mari iye ishamwari yedu ikudara nemunhu maita sei ngakutangira murumo timukone andingafana kutumira mari mumukadzi amuda nemumunhu ende hazvinambura zvaitoa ndipoka meseji
sorry no. Kufunga kwanza kutawa. Akasike kutanga. Ndio mchapitula mambo kuti message ni naye. Alati ndipo akase kutanga kechipiri kake chipiri kesona kekutanga ukamuregere understand no uchamuda semunhu wandagezana naye kutowagezana naye semudzimai wako ukagezana naye amapota semudzimai wako anditi ini kechipiri wamubata zvishuwa yeye wamubata message kutira ezinantamuda nokutanga muchita kutanga ndikuti kusaka umbowo ndoatitiite umbowo semessage hazvina basa shamwari yechikadzi yakawanda message wauni tinogona isi tinoisamonana kudai nokuti nega hatikupaona umwe munhu mhosva kandi akude mumeneja achifungidzira kuti iyi ndiyakatitadzira tinoda kuzvikubuda kachoka wazvitanyira wega handinoze 2 na 4 hasi 7 ndi 6 ndofunga ndopana taura kaipa kuti uyu anga ari mukadzi wangu ndichisvika ndichibvunza meseji yemari wakatugura mufoni ndoda kuiona uyu semukadzi wangu aifanira kuratidza meseji mari ndinoita meseji iwo meseji wangwaiona kudhara ndikaiwakaona yacho bose vauchidofo kwaukabva ukanaona ushungu nemukadzi wako waifanira kuti transfer message uye mfoni mani mako ndakuona kwabata mfoni yakanaka stereki yaigona ngozi cop paste namba yako yobva yawaise zvairi yamamazi still munhu ane nyaya iyoyo anongochengeta message nokuti nyaya itopisa kazi pane nyaya imwe inoitika pakunyebera pana umwe anonyebera kusenda akambosvika kushupu kwangu akanyebera unge pakatoratidzwa meseji tonzoona mari yasendwa asi iyo isini anengaishandisa semunhamba yakatonzi vangautoni mukadzi wako wakutogara mezidhara mukadzi vakatozotama kunogara pambepaki uri kunzi saka puresha mai ndofunga kwavari kugara vanonga chipiwa puresha naadzimai kuti aiva vari kumbaga vaite vaende saka ini kuramba kandakagara mupapa ndakagara iye ainditi because nyaya yedu akatomboenda kuna sadomu baba akatumira kuna baba vangu vangu vakataura kudai pfuma yavo kuti ndibve kamba because ndine 15 years ndichigara navo vanhu saka baba vakabva kuti ine mari ndiri kutsvaga vangu vakabva vari kutsvaga chimari saka ini kugara kwese mwanga ndakaita ndanga ndakambogara kuti baba vari kutsvaga chi pfuma yavo maseparate ndofunga vakandiramba last year 26 September takutokwanisa kutoka chikazakutokwana guru munawana naenda ndakabereka vana 3 vanakafa ndine 2 makura sei mwacho ane 13 years ndine mane 7 years 13 years 7 years inini ndinoresekuti nyaya yaina kupowa asi ndokumbeze izvanogona kunakidza asi ndinodziya ndodhara kuvimbana pakati pangu nemudzimai hapasisini nekuti kana munhu akambotadza pekutanga nemhosva inenge iyoyo ndosangana neino kuti mhosva imwe chiri neiyoyo kana pane mumwe chita stata dzakasimbe kwabvashayika manje makanyenga kangani amai vasingazivi makanyenga kangani amai vasingazivi koka mukarara nemudzimai amai vasingazivi kangani ipapo panobvashayika kana ini mamutoda hwarara nopinda pari unokuti asi aiwanike ipapo ungaiwanike nekuda vezvozvo isitobva tatiwo kuti sedani nyaya yekupomera mai vachikunzwa isusu ndiyo yekutanga iyo kuti yekutanga mumashuri yakaitika kumashuri saona kuitsanangura but yatakabata pari zvino kare ndiyo yekutaura yefoni asi uri pane nyaya ngambiri imwe yako iyi isati mumaiti yekuti hauna kuitsanangura iyo yachinoimbaiwa iyo yachinoyoi ndiyo rushaika kuvo ndakanyaro kuti vanagwamudana yavakaona chikombarakanaanewe mukadzi yangu saka baba ava vanongori
vakadzi vanoda kugadzika pamba pavo kuti avabuda saka ini mimba pachikora hachirambidzwe chinobvumirwa zvakangwana mambo zvezve kuti gumbeze nyewa rinereka rine makuru rinopinda chano dhara rere rinochidarudziya saka mwana akuiwo mukadzi uya hauchangoda kuti wanomwe mukadzi asi mwana womwe munhu wakatogara naye wakaita zvaunoda naye saka baba vakatsa vanoda pfuma yavo uya nemhosva unyepera mukadzi wake pane zvandingakuudza nyaya isati bwera zvapamwe nyaya iyi yakaita nguva tichibwedza kutaura navo chivakadzisa kutaura naye asi dare redu maonero arakaita rangofanana nemaonero amakaambokuitewa hatina kunatsa kuona chikonzero chinoti mbii chaita kuti uyo arambe haana kupinda muspare room akatanga chirira pasi munguva aita akanora chikokodzi munguva irora mukadzi wemunhu anoshanda aiti akaenda basa kusvitire usiku ropairira pamwe kana achipinda kuseri airira ikoko angasinaaingokwadzimupaso kana aita bonde neni aitoda nharo neni kusvika atoita bonde neni iye akandiramba kudaro aitoda bonde aitoda bonde neni andiramba kudaro aitoda bonde neni murume wenyu ini andaimurambira bhozi ndaitodza kuti murume wangu andida kumuramba iye ndakandiramba marizinza kudaro bhozi ini handisikuona kuti imba ino ipitsirei asina chiruri munomwedzi inini hanchatoti nekuti zvaakunditira zvacho isaidza ndinogona kurandirangu Una mbudziso rikete ranga rimafanikira zvineiwa vagina kutambisamba kunozakaenda munomusodzinga kuto vanhu chaiva chaiva nobrain ifanike dzangu inini vasitoona kudhara kupiwa kuda mukadzi chausiri kudira mukadzi tichokuti unomumwe mukadzi awakuda unongoti uyo handichabuda ndakuda mumwe asinganditadzi zvopera hakuna kupera uchitaura zvomanga manga uchimisa vanhu ndofunga medali funga chachaikazva kuti mukadzi pane chikunetsana chenyaya dzechipano iwe mbomani iwe unochokwadi here kuti adzimai kuwana uno mukadzi iye ungu wakataura ndakamira mukadzi akamuratidza meseji ndiyani une mukadzi ukuwacho ndiye mukadzi wanofambidzana naye toda sitembe zvaari kubvuma iye mozonoti varumeka vanongokutadza kukuziva nokurasika kuti vaurasika futi wakwati wakwamira nomwe mukadzi kuna amai ava haisi mhosva nokuti ndozvawakuda ivo ndizvo zvacho nekuti ndotendwa kuti vakavatatu vatoti vatatu vandinoda kasi amai ava haukwanisi kuudza mari nekokeshi mavo nekuti uda kuzoita bhakuti nokuti amai havana mhosva ibhoti tutari nyaya yemari kana nekokeshi havana kuona chinyengoka aona mari nekokeshi saka problem yako ndeyekuti mari yapindire muponi praza akatoudzwa nomwe mukadzi kuti mufoni mumukadzi wako mapinda mari mukadzi iye ndiyani inini nhasi nyaya yakwanisa kuipasa imba yandikwanisa kuipasa ndikuda second witness inoti amai ava ka meseji zvochodinari meseji yakuti vari kufambidzana nemunhu wandaifamba naye nokuti meseji ndikuona kabva pakudiko nyaya changamirika ndakasira meseji mukadzi wanoda naye yemari tiri vaviri hainde kuvanhu vatatu inoenda kuvanhu vaviri sitiri vaviri koiwo chitatu akazoona aidanana nemurume kuti mumwe munhu chitatawe kana kuti ukora bhozi ninuika imba yamugara ndekambani nevana baba havasindondizetambeaa vada kuti ndiidzire vana aiwa manje yakaoma
Bosi, involve imene zisiyi. Ine anasikuda kuti vanonga. Vapi, unoti mukadzi. Mukadzi ndo wasanga chani. Kuti ati kana singachati mukadzi. Anything chinoita bodi yangu ini naye. Chinoita kuti ini ndirambe ndichinzi ndichiri naye. Ndocha ndisingachatoa. Nekuti vana vanogona kuchengeta. Ndichimupa mari semapira nyange ndomuta mari every month. Yekuchengeta vana. Every month ndomupa mari kuchengeta vana. Kati sisi sokutarisa vachinoita sedare kuti sisi mukadzi anofanira kugara ipapo kusvikira iwewo vachabasa. Ambani yati pamusoro chibuda pamba. Hazikwanisi kuti ndirambe ndavo. Because inini kana singachatodika. Even mabenefits angu ese pamai. Ndinotomusitrepa. And mukadzi. Kana usakutenge obvious. Iwe havonde ngedovuka. Ndoza kutaura. Kana pamba pakupepeta munhu aachatokwanisa kudaro. Inini handingasiye mukadzi andaramba naye kari benefitori wangu. Unomubvisa. But kana waurambana naye vana ndosarara nani. Kufunga mutemo wenyika unoti as long as vana vasati vasvika 18 years vari under custody saka iwe mashure kuchitemo unobva wati kuti both parents have equal rights to children. Hausati waziva unomhanyira ndisati kuti ndinoda kuudza kubatsira kuti kufunga kuti kuudzanya mukadzi wako kana ndikamisa $100 ngazvioneko kuti vana vanoziva nyange newo kuti ugona kuchengeta vana ivavo as long as vavazobveta kuti qualified kuti vachengete. Amai amene zvinhu zvese vanaunga vaitira 8 ndobhadhara school fees. Ayakazvinzwa hazvina basa rese. Uyu ari kuvhaira nebasa kuti ndozodai ndozodai. Start a business so that when you die your children will inherit your business. Profession is yours, your children will suffer. Zvipachena nekukati zvinokada zvipache usadade neprofession nokuti kusiya vana vako nhaka yebepa kuti baba vangu vakadzidza hazvina zvazvinobhadzara. Siya business kuti vana vako vanekuuya ukachidya mari. Saka kana ukatidadira medical so what vakadya miti vachipachikwa miti vachidya neanotambira piritsi akasimba ndu andoneoverdose saka ane simba uzi ushonga wanaka mwero kungopa zvawadini nyebe saka akasimba ndini ndisimba medical aid saka usabvare nebepa nokuti nenuti tonaro anoregeza kubhadharawo ndinoenda kuna ambuya sika ndaenda kumuchipisa nokuti ndoda kuchipisa oraita mani amai inini handiri kumanikidzai murume ati handichakudai but handigoni kubvisa kuti pamba munobviswa kuti nichi naajamu ndoanozikudzira kuti aiwa handichadiwa munhu kasi kana ajamu achiziva mutemo vanoziva zvazvinoitwa ndemwe munhu akachengeta sitereka akachipisa munhu okwenyuko basa akazobuda futi akatokurezaaazimunomashina aizaii akazoteterera leton akazotinanzwa kuti kataitonanzwa kudhara nevamwe tinotongozo akazouya kubvishiwa nanzvananzva imubegopro umudzi zvakumurambira 3 points aiwa riripo aya nabere unomiti $10 Bumemani watende kandi 100 Kasa takuadvisa mabasa penyaya madzokera naona
Muna kansela nyamurirwa kamu. Chief Murimo. Kama dzokera. Basa rainafanire chisochi. Angwa unyengana mabasa. Unoparadza dzimba. Unopa kuti ndinokuita mutemo pabasa penyu. Nokuti dzimba dzichaparasire kumaini. Ndozvinokonzeresa. Ndakutonga nyaya idzi kwekutanga dzemumaini. Munhu kana adana nemunhu pabasa ngaadhisiswe basa. Boza hazvipe chiremerera mhuri dzimwe zhinji dzichasafa. I will talk to Jamu. Nomuudza ini. Nokuti pakambani polisi zama uchinja kuti. Ausatisa dzimwe mhuri dzevamwe vanhu. Kunyebe uchisoja kana udana nemunhu. Zvipachena izvo. Nokuti izvo ari kuenda noombera ka. Izvo zvakuridza mhuruso. Kunyebe masaba yaanga achiungudza. Ini handizvide manje. Wanemba zvako. Zvibavo umudzi zvaunaa. Uyamudza lo. Daidzeresa. Elisa, maishi. Elisa, maishi. Ndofunga inini wacha kwa Socrates. Nechikondo chekuti inini yokuimba kwedu. One. Kuimbana kwedu pachipambe atichati. 2. Kune mumwe mukadzi wako. Sorry, naisha mwari kusaka iwo angada kubatsira kutsvaga umbo kuti zvakaitika here kuti munhu akadanana nomukadzi wako. Shamai, ndatinini. Ndikupasira. Nokuti kupaza imba, it's not easy kupaza imba. Whatever reason one, hatisi kuimbana. Mukuimbana mune zvinhu zvakawanda. Message ikukisha isina yare. Haisi nyaya. Wamuri rakararwa haisi nyaya. Hapana ndi. Akuita chipano kweurichi. Kandira yamene baba wangu. Iwa kwa no pire. Anombera noro dinyatisa kana. Kandira ne. Kana. Kwa Pia kafuka baba. Enemo baba wangu. Enemo. Baba wangu kusika mtasi. Reason yacho chifambi aiwa anoda chinyaka dzikapedzeseka Keti. Kuweza phone number yako. Free ya mimi. chinyaka rega tidzenya ndiyopera makomplete Maya baba. Sina mnyarazi. Aiwa. Mapolisi mnyarazi. Ameka vunda huko mnyarazi. Mimi unaongea na hivi. Kati yangu kila dale mshia. Mashindwa. Ndio mtu ya hizi muri kwamba sisi muri wana nana. Yuzo mtu arosikushwa mwana. Nishafuza kwamba sisi Kuramba ni majini muri. Pane pakataka ngalo. Bila mati muri uchingira. Pana uchingira. Ujachinga uri kai mata kai. Asikiwa na mungu ije unyimo umakumbaro umakuiba hivi Nekuda mtemo. Nekuda mtemo zvinoramba kuchitendera vanhu.
Usanga kuzungumza yabo malongo. Ini wanangu ndio ndio sawa. Pamba sasa ushasikia bango kwa Malongo. na mewa. Kwa sababu chingida si. Sina ndio. Wacha kunga. Wanaone na mewa. Wanangu. Ayo asiche. Ndio wasari kwa shamba. Nini kile tukuibira na mwana. Jambo kuza na ayo wacha kunga lazima. Basa bari zvinoka awukwanisi kuwavhisa for a period yemange yesenyeso yaperi vachitsvaga pekuenda kuchivabatsira iwo kana kuti amai avo vafambe watsvakuza kusvika pekuenda unovaona ngani zimanhatu kana uchichengetaka vana mukutonga kana nhau yavo iyoiyi pane imwe nhau yavasina kuburitsa pa yavakatonga zvekare yekuti mudzimai uyo akachengeta mwana wemurume nazvino ndiyagara nemwana wemurume kunyange murume akabuda pamudariro ravo ravakatongwa vane kutaurana maretirana vachaita kuenda kuita mwana wemurume inini vakatoka ndichitaura zvamurikuda ndikati aindoda ngotibhadhira kuchinja ndakaita mwana wacho saka chifa vakanditonga vakati munofanira kubhadhira vakati kamhuru ke250 uye munofanira kupiwa ne$50 yembudzi chakakuzvidzira inobva nemwe mukadzi saka munofanira kupiwa 300 vaifanwa kuti mombe nembudzi yacho bani munomuka kana makataurana pari nguva yakaita mazvitete vakandiudza musi wa 7 July imadhara ini mamuchiramba kasanganisa mukuzoona zvazvinoita manje nyaya dzedze dzakuputika manje waiti madakugarisei apa tokutachei muchienda kwamugeni mambo ndovamutaura izvo zviro vaikuchajei muchienda kura muchienda kwamugeni ndo basa redu vanonyangadzwa mutemo nevasabho isu tichivaudza todata sei todagadzira masabho ava vakaona kugodhunga ava ndo vakagadzwa neshamba gold mine ndimambo mushamba gold mine havasi mambo kwabushu kasi pandini nini ndinoatita sasabho vakafanana nemi kasi kana vari munhu mukuru handitika vanotonga nyaya vanotibatsira kutonga nyaya vosumuka vauya nadzo kupi matini kasi mutongo wavazoisa manje ndovavatoita kuvabatisa this time zativaregereri tazozvita kasi ndandinazasi arisobatwa muoto nevamutungamiriri nokuti munotsva mazvinzwa imimi munotunga nyaya motunga nyaya moisiya pamunozoti apatikwanisi mautira mhuri sitaura kuti munhu wangu wamombe nembudzi yavo takositema kuti makaita ibasa atingashore tozamakaita ndizvozvo makagona asi taure zvinotaurayo kana zvakondwa apa handikuti zvinopedziswa ramba noita basa rakanaka kasi usarite mambo asina kusitema tondovhalep kansera wenyu urimuchapedza makusa mutemo yekuvhuta nekuita si munoshanda namambo chengetedza vanhu chete sazozvita auna kusakoimimo chiendezvo muzazozviita baba takungopedza nyama takusumukira ndeyekumandi ndeyekurambana ndizvozvo kasi pakurambana iye inozvunga yakada kurwa dare saka tangotiwo seamai ava taurana tangobatsira kuti mese muri vana vanga ive munokusaina agreement yamukaita maiti munobhadhara rini vakati rini nai chief 3 months zvinokwana rini September. Alright. Munongoya muna September. Munomubhadhara apa kasi makuisainira kunobhozi yangu maminitsi handiti chirezwa kaiti chirezwa saka makona unobhadhara munova mutora mari hatakukudzana iri mari mombe chirezwa kwauriwe we300 mbudzi kutodoradzaa wazvizvo imba unotsvaga takuwa wani mati ekutsvaga imba munomuvha nevana venyu na muimba
ari kumentena vana vake ani mamudzwa zvataura kana anetsa ndondowati isusu tunoona uri kuyazogara ipapa muchipamba tonoda kuno kuti vanhu vanenge vachati zvinoendwa kwamajor street aiwa major street anozere magariro anotiita newe hazviiti katokuziya kasi handisi kuramidza kuenda mberi ndichienda mberi kasi kandaona mukana wekuti mhuri yako igare zvakanaka totora ndoushandisa ukarisa mhuri yako zvakanaka kana unosiyana nako kirefita yako novabhadhara kuno mabhiro aliko ipapo urashandisa yapo munogara zvakanaka vaibvokuroya musiri mukadzi newe mukadzi anorowa here musenisei mukadzi arowa mukadzi haarohwi mirisei mombe mukadzi arowa mukadzi anorowa anokwira mirisei end of September aiwa mai achada kudzidzisa aiwa zvakwana mai haacharowa mirisei mombe yake yaanopa kuti mukadzi iye saka ngaamise mombe $300 saka anoane $600 mukadzi wako mukuzodei pakudirova pandakaita pakurova chikumbira mukadzi wako aive mbove mukadzi wako tozakutopira chokuda pa adowanotira nhamo kumbira uregerero munova hamuna zvekuzi uri pakwamba wako mukumbira urege maitasi aiwa kumbira uregero makumbiro atika uregero motaura zvamuri kudame less than 300 azizvikuisa manese kumbira yose vanhu vausanozoona kumbiza chavatingamotonga kugamako kumbira uregero murachi endaiumba samba imuba 300 ida